Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Aiwa, ndizvo zvachangamire tati mazuva awandisa. Eh, awanda takati aiwa regai timbosvika kumatare. Ndinotenda. Ndizvozvo. Wandiisira hari isina kuzara. Mamba yacho ndeyako. Mazuva ndakazoseka musuwo. Eh. Ane muzukuru. Sekuru ndauya nemavave ndani kuti ndakakuonai mune makaisa musoro mumavave. Eh. Ndati ndaisa musoro mumavave ndingakudaira. Eh. Ndakutoa. Aedza iko zvino. Aiwa ndizvozvo. Ndini ndichida kunamata ndichibvunza kuti chomera kwamunobva vana madzitateguru enyu akadii? Eh. Aiwa ndizvozvo. Nemabako. Eh. Ehe. Mwana uri kunaka. Oh, saka ndopamwe ndosaka maisirwa ushoma asara nehumwe ah, wasara nehumwe eh, eh, ndakukuona kuti unomira ndikakuona uchisimudza usamwa eh. tinorwa pano mazuva edu zvikuru unobviwa Ndinobva kuChitungwiza. Hanzi kwakadii kwaunobva? Kwandinobva kwakanaka hako. Madzudzo chete. Aiwa hapana chakaipa kuuya kudai kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Chakaipa hapana. Mahambutsika munge matare. Sununguka zvako muzukuru. Muzukuru, chekutanga sunungukai, pombonokai. Chinotaurwa nasekuru chaunoziva hongu. Chausingazive kwete. Izwi zvebazi rakashata upombonoke zvako. Handingazotauri semukasika zvezvauri kuita. Harizogona. Ah, mazuva ariyo hondo basi. Pataigwa hondo muzukuru musango zvanga zvakaoma. Waitoda ushinga. Saka nanhasi muchinadzo imimi hondo dzacho. Eh, chokwadi. Wotoshingawo. Hmm. Mati mabvepi? Ndabva kuChitungwiza. Ah, zvakanaka chaizvo. Hapana chakaipa. Ndinotenda ini hangu ndiri kubva uko kwamambo Goredema. Oh. Ndandisi pano. Kugokwe. Saka ndatosvika. Asi ndichadzokera zve. Vaita nyaya kwamambo Goredema. Ndoda kutobayana vanhu. Vaita mhirizhonga. Mhirizhonga chaiyo. Saka ndiri kutomirira kuti pavari kugara dare ravo ini ndichisvikawo. Ndonoona mhiri mhiri dzacho kuti vakomana musaurayana ndinde ndapakati. Mm. Aiwa musaurayana kani musaurayana kani batai apa iwe naiwe bata apa. Zvakaoma. Saka muzukuru Iwewe paugera poshi kuti uite pfuma mukati memanzira ebako zviri kukurambira muzukuru. Nyange ukaibata mukati memaoko ako inoparara chayaita hapana. Nyange kuti umisikidzewo musha unoita chin'ai izuzu. Hausi wega ndiri kuchamisika kuti wauya wega asi dare rako riri kubva mumusha wakaita wakakura pano nekoko. Nekuti mudzinza rekwako ndichinoringidza vabereki vekwako vane ravakamisikidza mukati memusha vavo rekushereketa kuti vana vatambudzike kana kuti vadzungaire mukati memusha. Asi zviri kundinetsa kuti ngenyi nhasi wafamba woga. Hondo dzandikurwisa nadzo ndongorwisa ndega sekuru ava handiteererwe haa ndingova umwe munhu asina basa kwavari. Unoziva kana richipandwa rematare emusha kudai rinonakidza musi wekuti muise munenge makakwana so. Ndava nekuti kana uchinge wauya wakadaro rimwe racho raunenge uchiitwa mukati mekurarama kwako rinenge riine vapenyu vari kuriita. Zvino ini ndinowanzoda kuita manyukunyuku vapenyu vacho varipo ndinoda pamuromo ka ndichivanongedza kuti ndiwe iwe. Ehe. Zvino iwewe muzukuru. Upenyu hwako hwauri kurarama wakambunyikidzwa wakaiswa ngetani mukati memaoko ako kudai. Hauna kwaunoinda, hauna chaunobata chinofamba, hauna chaunoita mukati mekurarama kwako chaunoti chino. Uyezve une nguva dzekusangana nehope uchisangana nemunhu wemudzimai usingazivi kuti ndiani. Uchishandiswa siku nesikati. Ukati nhasi wapinda mushando zuva ranhasi unoparara mushando iwowo. Hauna chekuti nhasi unogara pano kuti apa ndipo pandakamira hapana. Uri kungodzungaira zvako uchifamba nematondo asi chauri kunondibudisira muzukuru ndikuchishaya. Uri kutenderera panzvimbo imwe chete asi vanhu vemukati memusha wako muzukuru wapera kuparara asi hakuna anosimudza musoro. Vamwe vari muvhu kutaura kwandiri kuita kudai. Vamwe vacho vakataika njere kutaika njere kudai. Unokuziva kunonzi kutaika njere? Asi vakuru vekwako havasimudze musoro kuti vanzwe kuti chiri kutaikisa vana njere chii, chiri kupararisa vana vedu vapera kudani chii, mudzinza rako rapera vanhu muzukuru. Asi varimo vacho ivava vakangonyarara kudai vakatorara kukotsira vanhu vachipera kuti fu. Vana vemumusha vasingaroorwi, vanakomana vachitadza kuita misha yakasimba inoita chingai, asi varimo vakatadzawo. Marinda nemarinda manyoro ari mumusha, asi kuti vatarise kuti veduwe marinda aya todini, chii chiri kuita kuti vana vapere mumusha? Hayi, asi vakuru vekwako variko. Madzibambo ekwako ane urombo muzukuru, handikusvisiri ini, ndinovadzora kuti tswatu ya macho mumusha mako chaimo maunoti iwe ndiwe wakaberekwa, mune zvimwe zvirimo imomo zvakakura kuita gomo kudai, zvakuti ndikurwadziwa so nekuti havasi pano, mwoyo wangu ukurwadziwa. Iye zvingadai ndakutovataurira kuti imimi, kwete kuvanyeya vasipo. Ya, ndo zvandinoda izvozvo, kunyatsoudza munhu kuti iwewe ndiwe uri kuita zvinhu izvozvo, nekuti handinyari nechokwadi, handinyari nacho. Ndokumbira kuti mundibatsire kuti Handinya- pano baba vangu havadi. Ndichatovasvitsa pano, ndikutokutuma kuti unovadeedza. Kwanzwa ndichitotaura munhu ka, ndikutokutuma kuti enda unovadeedza, nekuti handidi kuvapumha vasipo. Ndinotenda. Handidi kuvapumha vasipo. Ndinoda kutovaudza kuti imimi makaita zvakati, mukoma wenyu wakaita zvakati, kana kuti imimi imi imimi mekuberekwa mumba mumwe chete ndimi muri kupedza vanhu mumusha, Ndinotenda. ndimi muri kushungurudza vanhu mumusha. Ndizvo zvandinoda izvozvo. Ndinoda kuvaudza mashungurudziro avanoita nemabatiro avakaita. Ndinoda kuvatsanangurira kuti makabata zvakati kana kuti makazvifambisa zvakati, ndo nhasi kuti zvisvika apa, nekuti chinhu nechinhu chinonetsa munhu mukurarama chine mawamba acho achakatanga achiita. Handichati hakuna kamusha unongotanga kunzi a pano munhu azorwara, arwara sei? Kana ari Mwari toti ndimwari, kana kuri kushereketa, aa kushereketa. Ndinotenda. Kana wakabata usingazivi, haa wakabata usingazivi. Kana wakabata uchiziva, aiwa wakabata iwe uchizviziva, handizvo? Ya, ndinoona kana marwara vakaita vamwe tete vangu, amai vavo chaivo vaitovasema zvekuti kana kumusha uko vanhu vese vakasvika pakushamisika kuti amai vanosvika pakusema mwana wavo. Mwana wacho akafa achiti, amai, ndafa zvangu, asi mabatiro amandiita aya, ah, mune chekuita nekufa kwangu. Ende vaigara kuti sakabva kuMasvingo, sai vaigara kuMorgenster. Vakauya, ndakagara navo pamba, vakabayiwa majekiseni 60, hapana amai vavo kana kuuya vachivaona. Takatozovaisa kumusha, ndopakazonoshaikira kumai vacho, vakatanga kuva vachivashaudha zvekuti kumusha uko hapana nevemurume, svika ivo amai vacho vazoshaikawo. Saka ah, baba vangu ava kuti uvataurire baba tidai seni, havatodi kunzwa. Ndini mukomana mukuru, havatodi kana kuteerera zvandinotaura. Hanzi ndoda kuonesa too much, teerera inini. Ah, baba, ndiri munhu ari kusangana nemadzodzo akadai akadai akadai, ko ndibatsirei. Ah, Zvino vachaona nhamo kazvatavabata pano, vachaona nhamo. Vari kugara kuti baba iva? Vari kumusha kuMandarweni. Ha, ndiko vari. Eh, Ya, vanofanira kuzotsika pano. Ndinotenda. Kana iti inini ndichafanira kuzosvika ikoko, nekuti kuuya kwavo pano ndikuti uzoendewa kwangu ikoko. Ndinotenda, mune makugona. Ndikukupedza Mune nekuti makugona. vazukuru ndinogara ndichikutaurirai Nekuti ah, kupedza dambudziko rinenge richiitika mukati memusha, mukasadzura mudzi. Munodzipedza n'anga dzese munyika muno kuti pfu dambudziko risingaperi nekuti dambudziko muchinaruka makarigadzika mumusha. Eh, makarigadzika mumusha. Saka munopona sei? Hapana, tiri kurapana tichidzokera kumashure, tichirapana tichidzokera kumashure, tichirapana tichidzokera kumashure. Dambudziko kana richiripo, chero ukapiwa mushonga unoshanda zvinenge hmm. unongoshanda nguva diki diki kudai eh. woona zvatotanga kana zvatusira pamusoro pezvaungovi nazvo kuti haa n'anga dziya hadzigoni bakomana n'anga dziya ndedzenhema chaizvo kamba nekuti basa rahonyii eh. iri mumusha isina kugadziriswa vanhu ngavagadzirise misha iyi Munorarame zvakanaka. Chokwadi. Unorarama sei? Iwe baba wako vakanobata. Ah, zvakaoma. Ungaenda mberi. Havanzi baba wako futi vega. Eh, vanenge baba. Uri kunzi ndapinda mumusha wako iwe kwakutaura kudhara ino kwa. Eh. Ndinovapedza vese vai. Ndiri vanongedza huroyi. Ah, icho. Vakakuvenga. Tikavengwa tese futi. NaRobert wechitatu. Ha, eh, kana tichiriwa tinoriwa tese. Eh. Nekuti tinenge tawanda. Eh. Eh. Ah, ini vakatombondiratidza ah, nemadzidzo andakasangana nawo ah, ndakatoona kuti kuda ndakadai ndakafa kare kare saka nekunzwa kuti upenyu hwangu nguva nenguva ndichingozvibvunza kuti eh, ndichaitawo munhu ndichawo nefamily nemhuri ndichava nechinobatika saka mukuzvarwa medu matakaita manje tinoona vabereki vaya vaya vanotidhivhaida kuti vanoda uyu eh, vanosarudza vanoda uyu vanoda uyu anenge asina mari hauteererwe chaunotaura ende zvavanoita zvimwe unotozita kuudzwa unzi takadai ingava michato ingava chii asi ndiri wawo mwana wawo saka zvinoudzwi pfuma chai baba vangu inini hanzvadzi dzangu dzese dzakaroorwa dziri ina handina kumbobata kana ah, ndingati kuti kana ndingati dhora chaiyo eh. handina kana kumbopiwa kana kupinzwa mumba mairoorwa hanzvadzi dzangu vanin'ina vangu ndo vakapinzwa mumwe wandigere naye kuchitungwiza musoja mumwe achakusakatika ndakanzi ava ndovapinde ini ndakanzi enda nofudza mombe zvikanzi une tsvina saka handizivi ndopaini jambwa ndokwakandiisira jambwa here kana kuti chii ezvo vese vana vese vanga vava vakaitwa naasekuru vamwe vari kubva kunze uko vachiuya vari kutora pfuma ye vachingodya andimaona ndakanovatinira mombe kubva kupfungwe kusvika kuchesa 10 mombe vakadzitengesa vachidya dzese pagrowth point kana sendi wochivabvunza baba ona inini upenyu hwangu hwakadai hwakadai hakana ndakapedza newe ndakatokuzvara zvakakwana ko vamwe vabereki ingwani vari kushandira vari kubatsira vari kunzwisana vana vavo vamwe vari kuendera mberi ndine shungu yekuendawo kuchikoro pane pandakabhoenda kumushomo kwaitika nhamo ndikati baba ini ndine shungu yekuti ndito kosi ndiite upenyu hwakanaka imi makaitwa kosi nanasekuru venyu nhasi uno makashandawo makatisiira imba kuindoramba ndichinotemba kuti imba yenyu imba yenyu ndinoda kuti yangu munhu haundiudzi a ah, vakapopona ndandine mukwasha wangu hanzvadzi eh, akatora hanzvadzi yangu yakandisiira ah, ndakabva ndakuona kuti panapa ndiri kurarama murima chaimo ende vari kufarira kuti ndirambe ndiri murima havadi kuti ndiite chiedza ndorarama ndakasangana navo zvino kana wanga usingazivi muroyi wako Ndakutsanangurira kuti muroyi ndinhingi handizvo zvandakutsanangurira izvozvo zvishingise uite murume usasati handina hama baba vako vainini nguva dzino hombo uyo aripo robert sakwirako handizvo kwawakapotera kwasavira handizvo anokunyaradzawo Usasafunga zvakawanda kana mweya wekuda kuzviuraya kana mweya wekuti ah, inini ndiri kusarudzwa mukati memhuri ah, ah. tiripo mukumira newe mukunyararidza matambudziko ako aunenge uchisangana nawo mukati mekurarama kwako handizvo usati hauna hama hama unadzo vana sahwira ivava vamwe vanokunda hama chaiyo yemumba vanokupa rudo worarama wakadaro kusvika upenyu hwako hwagadzirisika kusvika zvakanaka zvavanikwa mudzimai aripi mudzimai takasiyana naye akomana akaenda kumba kwavo uri kutadza kutomisa musha vakadzi nditenge ndinotonhuwa ndikuona kuti ndakadana nemusikana nhasi unotoshaya kuti rudo rwacho rwapera sei ndinatu asi ndikunhuwa asi kusviba kwandakaita ndikunoita kuti avabvangu asi ah, munokuziva. Unopinzwa nepfungwa dzakawanda kuti kuini ndakambozvarwa sei kuini asi ndakanyanyoshata kukunda Zimbabwe yese zvekurambwa nevasikana kungodai musikana unogona kuita 2 3 months atorambwa. Ndiyo nyaya iya ndichikutsanangurira mumashure kuti hamufe makavaka musha unoita chin'ai. Ndiyo nyaya yandanditsanangura kumashure kuti haufi wakazviita. Vakatombotaura tiri kumusha uko ndine mwana wabamunini last born imba mawakabva unosheka first born yako. Handina kuda kuvatsigira zvikanzi iwewe nemunina wako uyu hamufi makaroora. Ah, mashoko yakandibaya apa ndairwara ndiri kumusha ikoko. Ndakabatikana ndikati baba ava. Saka ndanyepa ndakunyepera inini nemunina wangu hatichafi takaroora. Saka ah, saka zvimwe zvacho zvinotosanganisa kuti pamwe makapfira akaita bamunini vangu vanogona kunge vachitoziva. Mumba mababa vangu ini vasara vari one mukomana. Vamwe vakomana vatatu vakashaika vese. Mafiro acho haanzwisiki and hapana kuti ngatifambirei. Vanenge vachingoviga. Vana vanin'ina vangu ivava vana baba vakashaika vakava vakaenda kuna kuna baba vangu vakati baba tafunga kuvakira guva rababa vedu zvikanzi hazviiti mirai musavaka guva iroro siya rakadaro. Ko munorambidza vana ivo tete vangu kurwara muzukuru wangu anogara Gweru mwana wake mukomana akataura akaenda kumusha ukaanzi akanotaura baba sekuru ndafunga kuvakirwa guva ramai vangu ndiso matombo zvikanzi hakuna zvakadaro izvi ngatitange tagadzira guva rababa wangu nekuti rakatsemuka uchitarisa kuti mumba mavo vakawanda sekuru vangu vakane vakadzi vaviri vamwe vana vari kutouya kubva kutsango isusu sevazukuru ndepapi patingamhanya isusu kuti tinogadzira guva rasekuru ivo vana vavo varipo umwe wacho mupurisa pamarondera umwe wacho nditicha kubhindura kuzoita vasikana hobho handivaona vamwe vana tete vangu adzimba hapana umwe wacho anatomboita kana mwana ndivaona Dzichakadhumana nyaya pana. Hey, vati baba wako vari kupi zve? Vari kumusha kuMandarum Chesa mumapurazi. Pakati peRishinga neMandarum. Eh. Ndokwavari kugara. Ndokwavari kugara. Zvazvinoita mwana sematsananguriro andakuita pakutanga kuti usatsvaga muroyi kune imwe nzvimbo mako mumba mawakazvagwa ndakutaurira kubva pakutanga kusvika izvezvi ndinotenda ndikuramba ndichikukohomedzera kana mukoma Robert dai vakateerera mharidzo yandakaiso I'm sure pamwe vanofanira vakanzwisa asi makamboda henyu kuti dzora dzora asi ndaida kuti ndikujekeserei kuti aiwa munoona paye pandakasuswa ndiri kwaMutare kunzi enda unoona vanhu vako zvaiva nechirevo kunzi enda unoona vanhu ivavava uvanetse vakandishora vamwe vakandiseka vakaseka vaya nhasi uno hapana vakaparara asi ndakaenda rega ndikutsanangurire munhu akaipa kana kuti anenge achinzi ndiye akagagwa nevakuru vemumusha kuti vagone kunge achitsanangura zvimwe zvinhu zvinge zvichionekwa ndiye anovengwa iye. Unenge wasvinukisa mumusha wabva nepi iwe waakuda kumhanya mhanya kuti ngatifambei ngatiitei zvakati ivo vasingade vachida kuramba vakavharidzira zvinhu zvavakaviga mudzimba vachiziva kuti ndini ndiri kuita izvi havadi kuzvinzwa muzukuru kana ndakutsanangurira ini kuti iwewe kutambudzika kwako nevamwe vari kutambudzika nevamwe vakaparara vari muvhu nevamwe vasina kuroora newe wacho ndinhingi uchadei ndinga ndanyenge ndaposha ndakunyepera wototenda Robert tamba nekuti Robert anoziva kwekuenda anoziva kwekuenda une nharo kakada kuita nharo anozwa kuti ndimboenda kwasekuru Shumba nemimi nharo dzenyu dzinopera iko nharo pano ndinokurongedzai nenda kuona kuti makaita sei veimouya nharo Chikumbiro ndechokuti dai makwanisa kuti vamuruke ndivamurudze vauye kuno. Vachamuruka handisati ndamboda munhu akazatsika pano. Vanomuruka vanouya. Ndaida kuti tese tiungane semusha tese. Eh, angava dzingava hanzvadzi, ingava munin'ina wandinogara naye. Munin'ina wangu wandinotogara naye hatitotaudzani asi togara pamba imwe chete. Zvandichaita Ah, zvinonzi kugona mbavha huirongera. Chokwadi. Handizvo? Ichokwadi. Tichaziva zvandichaita zvandichakupa. Ndinotenda. Wozokurukura navo. Ndinotenda. Ini ndichikubatsiridzawo. Ndinotenda. Vanosvika chete. Aiwa, ndinotenda. Todeedza kuti Robert. Ndinotenda. Tonzi Robert vanhu vaya vauya vakuno. Ah, Yakuno. Tiite makuhwa acho tiri pamwe chete. ndinotenda. Kana tikavengwa ngati ndingada kuvengwa ndega. Totomuteedza kuti vengwe takawanda. Ah, Chivengwe takawanda ndoti ndikanga ndakuvengwa ini ndoti aa wengai uyu nekuti ndiye akauya nevanhu. Saka vengai iyeyu kana achiroyiwa ndiye anoroyiwa ini haakani ndototiza ipapo. Aiwa, Handizvo? Ndinotenda zve. Zvino iwewe ndichakubatsira muzukuru. Ndinotenda zve. Handizvo? Ndinotenda. Ndichakubatsiridza pane zvaunochemera mukati mekurarama. Chokwadi zve. Zvese zvaunenge uchida ndichakuitira. Ndinotenda zve. Handidi kuti muite marombe. Chokwadi zve. Handidi nekuti pauchauya kuno ndichada kumwa mavavi hari yangu iyi. Chokwadi zve. Unonditsvagira here hari yangu iyi usina fuma? Ah, zvakaoma. Handidi kuti muite marombe. Chokwadi zve. Nekuda kwemwana akayamwiswa nevamwe amai. Ya, ipapo mataura. Wokuitisa rombe uchiona wakasvinura kunge bofu. Ah, chokwadi zve. Ah, ngadzigadziriswe nhoroondo idzi. Chokwadi. Nyaya idzi ngadzigadziriswe. Chokwadi zve. Pano ndichakubatsira. Ndinotenda. Tichiri munzira hedu kumirira vanhu ava vachiuya, asi iwe uchifanira kususukidza. Ndinotenda. Handizvo? Ndinotenda zve. Unoshanda here mwanangu? Ezvino handichashandi. Wakagara. Ndinotongoita mabasa emaoko ku Uri chirema here? Ai, kugera ndine kamushini kedovi but ah, pfuma yacho. Mira iwe muzukuru. Ah. Unofanira kutsvaga basa. Ndakakutaura kuti $100 chaiyo inotoshura kuibata mumaoko mangu. $100. Handitoizivi kuibata $100. Ndakatobata 5, 10, 15 ndoro ndabata mari yakawanda. Ndakambotanga ndichazvisimbisa chiti ah pamwe ndezvaMwari. Asi nekutoona kuti age yangu kuti makore ari kuenda. Yeah, makore ayo kuenda. Ende muraini unopedzisira wachiseko. Vari kuteera mashure mako unoona vane dzimota, vari kufara, mapati ini pangu pakati no. Ha. Vabereki hanzvadzi dzangu chaidzo ha dzinoshaina. Une rimwe basa ripi raungagona kuita muzukuru? Inini ndakaita mabasa akawanda gogo. Sekuru. Nxa sekuru. Tisi takavaka maflats amunoona aya. Dzimba dzakaturikidzana idzi. Ndokusiya basa iroro, pfuma handina kana kuiwana pfuma yangu. Ndosiya ku- Unovaka? Ah, ndinopenda. Ndinopenda madziro. Nhai muzukuru. Ndikataura tichidai o. Ndikakubatsira kuti iwewe utsvage basa kana kuti udzokere pabasa raunga uri kare. Ndinotenda. Uchishanda hazvingararamise mhuri here? Zvinoraramisa sekuru. Zvinoraramisa? Zvinoraramisa. Izvozvo ndozvandida kuti uite. Ndinotenda sekuru. Ndozvaunogona batsira. Ndine mabasa akati wandei andaita, saka ndinotoshaya kuti ndoita ripi. Ndaito pamwe vabereki vangu vachaonawo mandiri kufamba. Kwatenda ndakanoita chishamiso. Tenda akanditora semwana wake. Handina kana kuona one hama yangu yakauyako kuzoonawo kuti mwana wedu zvaanzi arifamba nemabhazi kunze kwaamai vangu chete ndo vakauya. Ndo vaiuya vachitokwirawo mabhazi vachienda kumarondera kuna nasisi vavo. Vamwe vese ava vairwadziwa. Ndosiya ndobva ndazonojoinawo chipurisa. Kuchipurisa ikoko ndakaita zvekujoina. Asi ndakasvika pakupihwa tsamba dzekugona basa dzandinadzo mumba. Dzandakatohenga dzekuti anonzi award, inonzi award ngoma Robert. Yekuti kana uchipiwa unzi cop of the month yakanyorwa kunzi most hard worker. Ndinayo mumba. Yaitonzi naofficer in charge wandaishanda naye kunzi iwewe warecognizwa nevakuru kunzi unoshanda. Unoshanda. Ndinechiti baba vangu ndibatsireiwo ndidai. Saka nditoona kuti, saka mese mabasa mandinoita ndinoonekwa ndichionekwa nevakuru kuti ndinoshanda. Asi nenyaya yejambwa iyi hakuna kwazviri kuenda. Unobva wavharwa. Zvinobva zvavharwa. Saka iwe zvandakukuitira, ndinoda kuti mabasa ako mamwe ese awakaita nekuwanda kwawo. Ndinotenda. Uwanewo rimwe chete. Ndinotenda. Rimwe chete raungawanawo. rinogona kutiyambutsa. Ushandire mhuri uyezve ndoda kuti ndikushandire uite mudzimai pamusha. Murume asina mudzimai pamusha ah, irombe. Panganzi hanzi pamba pababa ah. pamba panhingi apa ah. pasina mudzimai anomukati tsvairidza pamusha. Hakuna izvozvo. Saka ndichakubatsiridza zvinhu zviviri ndozvandida kusvikana zvitatu. Ndoda kuti aende kubasa, ndoda kuti aite mukadzi, ndinoda kupedzerana nababa wake apa, handizvo? Vari kushereketa mumusha, nyakupedza zvose mumusha ndovandoda kui saka ndichakuitira zvinhu zvitatu. Zvimwe zvese tinozokurukura zvedu kuti kana pane zvinhu zvavakuda kuti sekuru dai mananga mandidai ita madanha neni handizvo ita madanha wasvika patsime kana uda kututa mishonga yangu yese kuti unogadzira zinata kumba kwako tuta zviri nani uchipona aiwa iwa muri kutaura chokwadi ko nemadzudzo handizive nemadzudzo andakasangana nawo aya Ah, vabereki vangu kuvati handei munoona pandakasangana nemadzudzo aya ah, havadi kuzinzwa havadi aiwa hanzi uda kuenda kun'anga unondigira zvikwambo iwe vari wane zvikwambo saka maida kuti inini ndifire mumvura here zvino kana ndadzoka kudai chindibatsirai ha ah, vese vangu vasinga ende ndimaindituma chindibatsirai havadi kuzinzwa zvakaoma muzukuru apo pauri ipapa pane chivanhu futi eh? ipapa havadi kuzinzwa zvese zvinofanira kugadziriswa ipapa ndimone chino ende nenharo dzavo mm. vakazviswa pakuratidzwa eh, nechivanhu chiye chakauya pamba kumusha kwedu kana Kana kuti takunda muchanonzwa muchibvunza vemanext door medu mm. kwakauya chamupupuri chakasikoratidza pamba pedu ende chakasikoPfurunyura uswa hwemba yamai vangu animaona kwakukanda murodhi chichienda kusvika pazvakaitikira unozoda chokwadi chakadarika ichocho kupi unoda chokwadi chakadarika ichocho kupi kana uchiratidzwa nedenga kuti ndo zvakaitika mwana uyu terai zviri kutaura havadi vanoramba vakandipresa wakanga wapinda munzira eh, ndayambuka dziva kuyambuka here kana kupinda ndaitoyambuka ndakatanga pekutanga ndakayambuka ndichienda kuchikoro kwaiticha sekuru vangu mm. vana vatatumwa vainzi solomon chiwari mm. saka ndakudzoka ndopandakatanga kuzarwa nemvura ndapakati Anomaona mvura iyi ndakangoti ah pamwe mvura iyi ah pamwe hameno zviri kuitika ini nezvivi ndandatova pakati ndikati ndidzokere mashure hazviitika ndichienda kumberi sinzi kune matombo mahombe ari kumberi ndingononamatira pamatombo ipapo ndopandakanoona ndopandakanosumudzwa nenjuzu ndiona ah, kuseri kwangu kwane njuzu but imi ndimi mungatotitara kuti ndakazoendeswa kupi chandinongoziva zvakaitika two o'clock ndakazoburitswa kuma 7 kwati zi eh. dzenomwe eh. saka chakaitika laki rakaitika rekuti murwizi manga musina kana munhu munosiwanda vanhu ru yaka eh, kuseri kwacho kune mareserva isu tiri mumapurazi ndandiri tanda kuma 17 18 years here ikoko form 3 magumi nemanomwe eh Ndiri kuenda kuchikoro. Rega ndimbokutaurira chinhu chimwe chete eh. chandinofanira kuti ndikurukure nevanhu vese vachiteerera vazozvinzwa. Vanhu vanenge vakatorwa nemadziva vanofanira kunge izvezvi dziri shoma. Wakachiviwa nevemumvura. Waifanira kuitirwa chikaranga pamadziva ipapo chokwadi sekuru waifanira kuitwa chikaranga chakasimba pamadziva papi ipapo pazvakaitikira usati waburitswa mhm. newe mudziva wobuda wakabata bhasikiti rako remushonga mhm. nerupasa uchibuda pai kuzoburitswa usina chinhu imhaka dzekuti hama dzako hadzina kutevera kuziva eh. kuzonokumbira nekuridza ngoma nembira nemakosho vachipembera vachikumbira vachitaura nhoroondo ipapo chokwadi ah, ipapo ndingangoti kutaura kuno ingadai uri murapi eh. kutaura kuno eh, asi zvinodzokera asi tichakukumbirira uregere kuramba uchitorwa unotorwa iwe. Unoenda, uya nenda. Ndinotorwa. Ndakamboedza kuenda pamayambara paya. Anotoenda. Ndobva ndanogara parwizi. Anoenda. Ndandine bhuru wangu wandandinaye. Ndakangomuudza kuti ngatiendei. Zvandaiona mvura ichiita iye haanga asingazvioni. Ndakatoona kuti panapa hai zvandiri hai zibvira ndiendi. Nhasi uno chai handikwanisi kusuka pane mvura. Ndinonzwa hana yangu chai inorova sekuru. Ichiri kutorova. Ndibatirewo hana yangu minzwa. Yamubate hana yangu. Batenei. Iri kuita sei? Kubva apa ndakatorwa nanhasi iri kungorova zvekuti nyangwe ndakasangana nemudzimai anenge aiti une mhosva. Mhosva dzipi? Hani maona? Haisati yadzikama. Inenge ichingorova iyo. Musi haina kuti kuzorora. Haina nguva yekuti nyangwe ndakandarara inenge ichingorova ichibanda zvairi kuita izvozvo. Saka ndinoshaya kuti ko Vakasangana nezvavakuru. Dai hama dzakaita chivanhu. Eh, ndaiti amai amai vavo vakanga vachiri kurarama. And amai vavo vanga ari munhu wewe aiti ndoziva mushonga. Dare riri pane munhu. Asi Asi uri vataure. Idare rakasimba. Idare rakasimba zvekuti kana tichinge tapedza kunge tichigadzirisa nhau dziri kunetsa mumusha idzi, tichipinda kunogadzirisa dare iroro. Kana ivo vana manjuzu ivavo tichavagadzirisa. Kana vachituruka vachitaura ngavabude votiudza kuti vanodii, chii chavanoda kuitirwa, togadzirisa kuitira kuti asazopota achitorwa, nekuti akangoita kungoti angoita zinyeke nyeke, chokwadi munozomushaya murume uyu atoenda futi nemadziva zvachose. Asi ndichazvigadzirisa muzukuru. Tichange tatsvaira tsvina dzemumusha, tikapedza kutsvaira tsvina tochipinda pamanjuzu apa togadzira manjuzu iwayo. Manjuzu iwayo ane dzimwe nguva anenge aida kugadziriswa, nekuti dzimwe nguva futi unogona kutadza kugara nemukadzi nekuburikidza kwamanjuzu iwayo. Pamwe njuzu iyoyo inenge iri yechirume kana kuti yechikadzi, inenge ichisema. Ndeyechirume. Inosema madzimai, inosema. Zvino zvichagadziriswa mwanangu, usacheme. Chinhu nechinhu chine nguva yacho, hakuna chisingaperi. Iko chakaita kuti upoterewo kuna Robert ikoko chinhu chinenge chakanaka, zvinopera, hakuna chisingaperi. Mwari nevadzimu vakasika munhu, ndivo vakavasika, asi akati hakuna chisingaperi, ngazvipere, gadzirirwa zvinhu zvako zvipere. Ndine hope dzimwe dzandakarota dzandakatonyora pasi. Ndiri kurwizi, ndaitonge ndiri kutofamba munzira. Ndaitonge ndiri kuonana marondera, asi ndaitonge ndiri kuda kuno kusvika pabridge. Saka pabridge panga pakakagara varume vanga vakagarapo. Ndochisvika pane varume vava vanga vari vashanu. Mumwe wacho ndobva atiti uya kuno. Ndobva ndaenda, asi ndiri ndakatanga ndiri kuona nyoka ikanga yakakura kumberi kwavo. Ndakati, ko varume vakagara pabridge asi kuona nyoka iri kumashure kwavo. Mumwe wacho ndobva anditi uya kuno, saka ndoda kubata musoro. Ndikati aiwa, undibate musoro. Saka takaita kunge tiri kunetsana tichienda kwaiva nemvura. Hani maona tinosvika pamvura iyi, handina kuona kwayakagumira mvura, yanga yakaenda kuenda chaiko chaiko. Tinosvika sapaitange pane vakadzi vari kutengesa. Munongoziva zvoita unana mazvikadii kuti pane mavhenda achitengesa. Saka tichindosvika pane vakadzi aya, vakabva vasumuka vachimhanya vachiuya kwatiri. Zvikanzi, zvatanga. Saka mvura yakatanga kukandwa kubva kuya ichiuya kwatiri. Saka patanga tanga takutiza. Saka pakaita uyo aida kundibata achiti uyo muprofita undibate musoro wangu, ndiye akatorwa nenjuzu iyaya yaa pakati pemvura, ndobva yasumudza jira rewhite netsvimbo yeblack. Ndakamuka midnight pakati pemambakwedza kwakunedza. Hana yangu yakati nditaurire munin'ina wangu, asi yakati usamutaurire. Saka ndisi kuti munin'ina wangu uyu akachenawo kana kuti chii? Yakaramba kuti ndimutaurire. Uyu akachena. Yakaramba kuti ndimutaurire. Asina ndikati aiwa. kuchena, tatsanangura. Saka zvisinei, hombarume, hapana chakaipa. Ende uyezve handidi kuti ugare uchichema. Misodzi yauri kudonhedza nematare enjuzu zvinoedzera kuoma. Tova njuzu hadzidi vanhu vanochema. Chero uri pano dzinenge dzichiringidza. Zvadaro ndinoda kuti zvikukomborerwe naMwari nevadzimu, uitirwe zvinhu zvawafambira pano padare, zvinhu zvako zvigone kujekera pane raunofamba. Handizvo? Ini ndatenda ini. Tinotenda sekuru. Ndatenda. Tinotenda. Regai nditi Ndiva ndidzokere kune muzukuru wenyu ndichimutsiura zvakare. Ndanzwa achiti mukoma makanditsura pamakanga makuda kutaura wamunoti muroyi wenyu. Inini muchiuya kwandiri ndichitanga kutaura nemi ndakati maupotera kwandiri nekuti muda kutsvaka zambuko. Handiti ndizvozvo? Ndakakuudzai kuti kumusha kwenyu kunogona kuine tuturikwa tunhumwa yeah. Pano handisi kukupai mukana yeah, wekuti muti nhasi ndapiwa mukana vanondinzwa handa kukuudzai saka nanhasi zvakare ndoda kukuudzai imimi vari kuteerera nevachauya kana uchinge wauya kwandiri uchiti une muroyi wako usauye nekuti unomuziva enda unobatsirwa asi inini ndine chinhu chekuti pamakauya kwandiri imimi makanga muchitotsvaga kubatsirwa ndosaka ndichikutsiurai kuti inini handina simba rekuona semudzimu nekuti handisi mudzimu handisi muprofita asi mukauya kwandiri kuti muzondiudza kuti dziva ndiye muroyi wangu ka handikupei mukana iwo handikupei mukana wekusvibisa zita renyu handikupei mukana wekusvibisa zita remhuri yenyu kunyange kwakasvibana kudhara eh. Inini ndine chimbo chekuti munhu auya kwandiri ari kuona kuti zvinhu zvatitambudza mumhuri medu ka regai tichienda sekutaura kwaita sekuri kuna sahwira tonopotera tibatsirwe asi handikupe mukana takazodai baba vangu vanoroya amai vangu aa izvo zvinozobuda mudare kunyange kana makafamba mukazvibata handiti mazviona eh, imimi ndakakupai mukana wekutuka baba venyu baba venyu vachauya kwandiri voda mukana wekukutuka iwo handiti mazviona mobva mati baba vangu vakati modzoka futi gore rese mumwe akauya mangwana otuka mumwe akauya mangwana tiri kuvaka chii handiti mazviona eh, saka inini nyangwe zvakaita sei kana muri wenyu muri wenyu mukamuziva mukaita sei kana mauya kwandiri muri munhu mutsva Handiti mazviona. Mukoma ndauya tino ndiri kukumbira kuti mundibatsire kuyambuka tiende kunana sekuru. Tinoenda. Zvinenge zvaswabuda ikokoka ndizvo zvatinezi zvatinofamba nazvo. Asi kune vanoziva muroyi wavo kana pure papa toda tidzokerwa. Munongoenda kamoita se munobatsirwa. Aiwa ndinokupapo ndinoti eh. kuziva mbuya waudzwa mukoma Robert hakuna eh. anoziva chese. Ndinotenda nerairo yenyu. Handiti mazviona. Eh ndosaka kanyangwe zvakaita sei kana makanodzoka futi mangwana. Mukanadzoka mangwana ka. Eh. Muchiti muroyi wangu ndibaba, muroyi ndisekuru ndiani. Handife ndakakupai mukana iwoyo. Tinosiira kumatare kwana sekuru ndo vanoziva nekuona. Handiti mazviona. Nekuti vamwe vanouya vachito nanganaka nemunhu asiri muroyi asiri saka akupinda pabishi ndini kuti kupa vanhu mukana wekuti asitaura mashoko akaipa isu tese tinoziva eh, nekuti iye ataurwa nasekuru kana aita nharo anongouya akavopedza sekuru ndinokutendai nekugadzira muzukuru wenyu eh, ameno imi mune mubvunzo here kuna sekuru tisati tavhara dare renyu Ah, nebasa ravabata handina mubvunzo mm. E, chandinongokumbira kuti mhuri yangu dai yaungana tinotenda eh. handitika eh, papa makauya pai yeah. Ndichipedza kutaura nemi shoko rangu rekupedzisira yeah. Ndakati chinhu chichakuyambutsai muromo wenyu yes. Chinhu chatadza kuyambutsai muromo wenyu mm. Ende munoziva sezi ndakazvitaura izvozvo Ndakazotiwo zvakare endai kamunoudza baba kuti ndaenda kuna sahwira ari kuti chiregai ndikutsvagirei kwamusati mamboenda mese muri vaviri kana semhuri toenda tese tononzwa shoko iroro rakasvika. Ndakasvitsa shoko kuna amai vangu nezuro foni yababa vangu yanga isingaiti eh. Amai vangu vari kuchechi ndikati amai kune kwandada kubatsirwa nasahwira wangu eh. Ndinokumbira kuti hanzvadzi yangu iyi ndichamufonera kana kuti mimi mondibatsira kufonawo nesaidi eh. Kuti ndifambe naye ndiye wandonzwisana naye eh. Amai akati ah oh zvakanaka ndichasvika kumba ndoudza baba tokubhipa nanhasi iyi hanzvadzi yangu pandakati zotraya kumufonera foni yakadairwa nemwana wake musikana asi iye ndiye akatanga kudaira hanzvadzi yangu ndobva anzwa kuti ndini ndobva azopa mwana wake samwana wake akadzinga kuti ndiani ndiani ndikati ndini sekuru zvikanzi ndikati mama vari kupi zvikanzi amama ah, hako asi mama wake ndokatanga kuita sei kundidaira eh, ndofunga nguva yakanga iripo zvenyu yekuti mugare makasvitsa shoko ndochikumbiro chandakakuitai kwamuri kuti hongu mumusha mune kusawirirana wirirana kunogona kunge kuripo asi mauya kwandiri pazuva ranhasi chiendai munoudza baba handiti ini ndozongokupai zuva rekuti Ndawana mukana sekuru vati chi handi manzwa vachiti vanga vasipo vabva kugokwe. Eh. Sekuru vati ndiri kubva kugokwe ndiri kugokwe asi mangwana richi kuchiedza ndinenge ndiripo yatisangane. Imi ndokumirira kufona ipapo. Imimiwo batsirikai. Muzandotaura. Chikumbiro kubva kwandiri. Ivai nehunhu hwekuda kubatsirwa. Musade kutsvaga mafambisiro emashoko anomutsa tunyaya. Manzwa kuti huyai mangwana makuti kuna baba huya. Baba vari kurima vari kukohwa vari kurima fodya yavo. Shuwa vobva vangosumuka. Ko kugara makavapawo mukana wekuti ah hozve zvawakataura ndandakatomirira chi kuti zvichauya. Asi hamuna kuzviita handiti ka? Regai nditi ipapo mukoma Robert. Eh. Eh, pfuma yekuti ndifambe nhasi uno zvakandiomera eh, good asi makaita zvokufona makadii kumbofona kudhara ipapo munoziva pfungwa ndaiva nepfungwa dzekuti regai ndinzunzutire pamwe pachatiwo holiday vana ava vakada kugerwa ndakabatawo kamari ndoenda ndonozvipira kuti ndauya baba naamai chinangwa chematare anaya akayana sekuru eh. ndechekuvakana munogona kunge musingawi imimi nevamwe vanhu vanokutsigirai munogona kunge musingawirirani neni asi chinangwa chematare aya ndechekuti tivakane munogona kunge zvani matauriro andinoita asingakufadzei asi chatiri kuda ndechekuti tese tibude nechinhu chimwe chete nekuti kana dai ndinotoone shure rotiwo baba vangu ka baba venyu ka eh. vangadai vakagara apa ndosaka ndakataura kubva pekutanga ipo paye mukoma mauya kwandiri ndazvinzwa mamboti baba vangu zvakadai ndakati eh, baba vangu zvakadai ndakati eh. chiendai mumbono mukati ndakavaudza kuti pauramba vati kuzvinzwa ndakati izvozvo mazvitaura asi endai kubva nhasi munoti hongu kuramba vanoramba munozviziva ndizi Baba, ndaona kumwe kwandinogona kunobatsirwa. Mouya nemhinduro. Hazvo ndakakukumbira ndichiita. Ipapo muri right mukoma Robert. Asi yeah. inini semunhu anoziva mubereki wake. Ipapa ndino ipa ndabva ndichikutendai murodhi mese. Dai maiziva zviri mumoyo mangu. Kuti vagona. Ndakasvika gogo vakandiita kuti ah, mubereki wangu asumuke. Kana nemangwana chaiye ndichavabvunza zvamuchava nechapupu. Kana mhuri yedu ichange ichibvunzwa futi baba semabvunzo andiri kuita. Baba vangu ndakura navo. Munhu wandinoziva. Simataratago. Munhu akao haatodi kunzwa zvinotaura sekuru. Zvinotaura kana zvaunotaura. Havadi hanzi teerera inini chete zvese. Zera rangu inini ndonzi uchingoteerera. Zera zvedu tichiita sei tichitandara. Eh, zera rangu ini nemakore andanawo unonzi ramba uchiteerera chete inini. Kwendi mwana wangu indatwa nemuzukuru. Mwana wangu atwa ndatwa ne ah, ngatiitai so mukoma. Ngatiitai so. Ndichinyatsoona kuti baba vangu vari kurasika. Kutaura ngatiitai chi kushoma. Kutaura ngatichiitai kushoma. Eh tinotoziyana kutoti nhingi kana akashama. Haya haya. Handiti ngatichiitai kushoma tochimboteedzera izvi ini zvangu makaramba kuteerera ndiri tochiteedzera izvi zvakuitwa nasekuru choshuviro ndechekuti zvataura baba vaite se vasvike hai papo ndinotenda ndati ndabva muroti mese ngoma Robert ka ndichikutendai ende pandakaona nezuro mandi mandisira message pawhatsapp ndakanzwa moyo wangu kusununguka ndava nekuti ndandiri pabishi kuti zvino pfuma yacho haisi kubatika kudai ndaifunga vana vachagerwa holiday zvavavhara kana kuchibhabha chacho zvino ah, ndichagera ani tinotenda.